Inogonakidza sei relationship yacho muhomwe mako musina kana sendi? Inogonakidza sei marriage yacho iwe uchifunga kuti kumba hakuna upfu, kumba hakuna shuga, chero makagara mese pasaidi nepasaidi nemudiwa wako, uyo ari kufungawo nhamo dzake, uyo ari kufungawo nhamo dzake. Marriage kuti inakidze hunge uine mari, relationship kuti ifambe zvakanaka hunge uine mari. Tinganyeperana guys tichiti mari haitengi rudo, mari haiti, mari haina kana basa nelove. Mari inodiwa, inotodiwa mari. Guys, ngatitsvakei mari, vakomana ngatitsvakei mari, ngatitsvakei mari. Tinovachengeta sei? Unomuchengeta sei mwana wevanhu iwe usina mari? Chingoti chikuru rudo, chikuru kufema. Aiwa, tsvaka mari. Watsvaka mari wozopinda murelationship, unoenjoya relationship. Imbozotarisa kuti ukaita mari dzako iwewe wopinda murelationship, uone kuti relationship iyo inonakidza sei. Chero mumarriage chaimo, vazhinji vari kusiya dzimba nenyaya yemari. Umwe kuti hanzi ndine stress, inyaya yemari. Ngatitsvakei mari guys tisati tatsvaka zvimwe. Vakomana handei tinoshanda, titsvake mari. Mari ndo source yezvinhu zvose zvaungada. Thank you.